let us just sum up today's lesson. Saka lesson ranhasi tatanga ne-zero matrix. Zero matrix tati yakafanana na0 kuma-numbers. But iyo zero matrix yacho inenge ichinyorwa so 0 0 0 0. Ndova taona kuti zvinoshanda kupi? Kuma 2 by 2 matrix. Ku O level handisi kuti ndozvazviri kwese kwese, no. Pamunoenda ku A level kana muchiita pure maths paper 2 munenge makudhila ne-a zero matrix but for a 3 by 3 square matrix and so forth. But kwatiri kunoku zvatatoita izvozvi zvakatiringana. Saka izvi zvinongoshanda kuma 2 by 2 matrix. Ndova taona kuti tikamultiply a matrix ABCD times 0 0 0 0 tinowana 0 0 0 0 like that. Chero tikatanga na 0 0 0 0 tichimultiply that matrix tinowana futi 0 0 0 0. Saka izvi zviri kuita reinforce this statement yekuti yakafanana na 0. Then let us see kuti tabva ku 0 matrix tavatata tichibva pa 0 tinoenda pa 1. Saka ngatiendei pa 1 identity matrix. Yataona kuti iyi yakafanana na 1 and iyo identity matrix yacho order yakakosha inonyorwa is indinoidana nchiti 1 0 dot futi 1 0 kuitira kuti ndisakanganwa. Saka panapa tasimbisa nhau yeorder ndobva taona zvakare kuti zvinongoshanda kuma 2 by 2 matrix. Ndobva taona zvakare kuti tikatora matrix ABCD tikamultiply ne-identity matrix iri equal to that ABCD. Chero tikatanga ne-identity matrix tikamultiply na ABCD zviri equal to ABCD. Mastatements ari maviri aya anosimbisa point yekuti yakafanana na 1.